Makadii sisi Melly? Makadii zvenyu? Ndakunda kuisa audio iyi nekuremerwa muhana ndakaremerwa pfungwa dzakandiremera ndikunyeperei. Ndingoriwo munhuwo kana vanhu vachingondiona kuti ndiri munhu. Ndambozama kushinga neupenyu hwangu kuvharidzira kuita sei but ndikuona kuti zviri kundidya moyo siku nesikati. Upenyu hwangu hwakaoma sisi Melly hapana kwahuri kuenda. Ndaiva neupenyu hwaivawo nani ndiri kumusha kuZim pane zvandave muno muSouth Africa. Ndakabva kuZimbabwe ndichiteerawo baba vanga vauya kunoku nebasa. Vauya kunoku ndakasvikawo zviri naniwo zvekutiwo nemhuri tatisingazoshayi chekudya. Tikasvika tikawana raramowo zvenguva iyoyo ndikambowanawo chibasa ndikamboti shande shande ndikazomira varungu vangu vachinjwa vasachagare kuno kwandiri. So varungu vangu vachinja kudaro ndakambomira futi ndakushaya rimwe basa. Ndabva ndazotsvaga futi rimwe basa ndikariwana but ranga rare madays zvekuti pano neapo umwe musi unoenda umwe musi hauendi. Zvinhu zvakabva zvatiomera futi wese zvekuti chero vana kubhadharira mafees kwakuchirema. Kusvikira tazosvika pakuita sarudzo inini nemurume wangu kuti ah toita sei tanga tine stand yedu yaiva kumba uku kwakubva tati hatiitengesei kwakuitengesa stand iya ndikakuudzai kuti stand iyoyo sisi Melly patakaitengesa handina kana chandakaona chakabuda Tatiri kuzama kuti panguva iyoyo tiwane kuraramazve tigotangidzawo kana kuti bhizinesi kubva pamari iyoyo. Asi sezvataifungidzira nekuronga nepfungwa dzedu isusu hazvisirizvo zvakabuda. Takangohodha tikangotengesa nguva diki diki mari iyoyo zvikabva zvatopera. Saka zvadaro Baba vakadzoka tikamboshanda tikaramba tichishanda muno muSouth Africa machona nekutengesa ikoko. Zvakazosvika futi pakuti takapedzisira futi tisisina chatiinacho. Ndikakuudzai kuti hatidye chikafu chiya chinonzi chinoshamisira chiya hatitochizivi. Hatipfeke hembe dzinoshamisira dziya hatitodzizivi. Asi ndikakuudza kuti ndinogona kushanda siku nesikati kudai ndigotambudzika kana kuwana chekupa vana vangu kuti vadye kana kuti fees yekubhadharira vana inotosvika pakundinetsa. Zvekuti takazosvika pakuti inini nababa takazotonetsana zvekunetsana zviya zvekungosvika Umwe musi makuseni murume akangobuda ndisingazvizive akaenda panguva yakaoma kudaro zvekuti panguva yandiri izvezvi ka handitorina pekutangira kutoti nditi ndinobhadhara imba ndinoibhadhara zvemutsurundundu nokuti ndangoo ndega kuwana chekudya ndinotoita kutambudzikira Kuwana mari yevana vechikoro handichatombozivi kuti vana ndakaguma kuti nditi ndinobhadharira vana ndakaguma rini kuti nditi ndabhadharira vana vangu chikoro. Saka changa ndichingokumbirawo kumhuri yeZimbabwe changa ndichingokumbirawo kuti vanhu vandibetserewo nacho ibasa. Dai ndawanawo basa rekuti ndishande. Kana kuti dai ndawanawo start yekuti ndinotengesa munhu ondipawo period yekuti ndikakupa start unozondidzosera mari yangu nenguva yakati nekuti zvaizvezvi sisi Melly ndiri kungorarama nezvikwereti. Ndiri kungorarama nekutsungiridza nekutambudzika. Ndinombosvika pakutoti dai ndawana kana mari yebhazi chaiyo ndaenda kumusha pamwe zvinotobatsira nekuti munomu macho zvakatooma zvekuti tinotosvika pakutomborara nenzara. Unogona kutoita 2 days chaiko ndichirara nenzara zvekuti unopedzisira wakutokumbira vanhu verudzi rwemuno ava ndovanotombondipa chekuti ndidye. Saka ndakaomerwa munhu waMwari ndakaomerwa.